Hello, guys. Murisei. I hope Muribo team, Muribo. Guys, kune vanyuwane tunoti tokumbura musubscribe handiti. Mulike, mushare, mucomment, guys. Ndokuti tirambe tichipusha masimba maize. Because makasadaro, guys, hey, simba racho rinorwadza kuti tidzoke tichitaura futi maize. So, guys, nyaya yandauya nayo inyaya yaProfet T Madungwe. Anze na Prophet T Madungwe. UK irida kunamatirwa as a national team yavo yebhora maize. Because ife yakatora kana chinhu kana kuita sei maize. Pasina kunamatirwa hapana. Inofanira kunamatirwa first and then tozochiona kuti ningaite sei. Vakaita discussion naMwari maize. Vakaita discussion naMwari. So guys, ndidzo zvamunofunga pamusoro pevidhio riri kuteera mucomment section, guys. Ndokumbira mucomment, mulike, mushare, guys. Tirambe tichipusha masini maize. So guys, ndo video racho iriri, musakanganwa nosubscribe kuna vanyuwani, guys. Thank you nekuona video, man. Kone vanhu vebhora, this is a good news. UK iruda delivery. There's a nation boss ifia tora any cup zvikaramba zvakadai. We have the talks with God about that. Kuti it needs deliverance. Saka UK government but I Prophet T Madungwe ndio mnaweza ku deliver your national team as a nation. You need a deliverance. Ndio zvakataura Mwari. So debate pa 0762311156 0762311156 mwesa code +263 rebased in Zimbabwe. Anditika saka kana vakuda zve serious the English, the Britons motobata the Velami commander tokitry basa tokudeliver. Anditi